Vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tipa tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangoma hazvo veduwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri mudzimai uye ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndakachekeresawo hanzvadzi yangu, saka iye murume wangu next year ari kufanira kuti ange achizochekeresawo amai vake. Ini mukoma ndakaita iyo yakaimbwa naDhewa yekuti naye nemuvhura naye. Ndo zvandakaitawo nemurume wangu mukoma, because iye paakazoya neidea yekuti ainge achida kuti tinge tichiromba, iniwo ndakabva ndangoti it is okay, saka toenda kupi kuti tinge tichinoromba. So mukoma zvakazoitika kuti nemurume tinge tichizosarudza kuromba ndezvekudai. Saka murume wangu iye ndiye aiwanza kudownloada mavideos aanenge achidownloada, then obva azoya nawo achindirakidza iye murume wangu mundevele. Saka anowanza kuteverera maprograms emuno muSouth Africa. Saka anoti akadownloada maprograms aya anenge achitaurwa nechiZulu, inini handinyatso kuchinzwa. Saka iye ndiye anenge achipa translation achindiudza kuti apa zviri kunzi zvakati nezvakati nezvakati. Saka akazodownloada imwe video ndokubva azoya usiku paya ndokubva tatoisa video riya mumemory card ndobva tatanga kuona zvedu paTV. Murume akabva ati kuromba kwakanaka, because ipapo painge paine umwe murume uyo ainge achiinterviewiwa, uyo ainge achinzi akatwala wemuno muSouth Africa. Saka vanhu vaya vainge vachitomuinterviewa vainge vachitoenda naye pamba pake achitorakidza vanhu zimansion rake, uye zvekare achitoti iye akatoromba nenyoka iyo inopota ichimupa mari. Murume wangu akabva atotanga kutoseka paya achita sekunge anoita majokes neni, akabva ati naidhia ndiudze, asi kana kuri kunze ndikati ngatirombe unobvuma here? Saka inini ndiri munhu wayo kuti I am very playful, ndakabva ndati akabva anditi saka kana kuri kunzi kana taromba inini ndinokwanisa kuchekeresa amai vangu, ko iwewe unoda kuchekeresa ani? Ndikabva ndati ndoda kuchekeresa Tsano, because ine hanzvadzi yangu tainge tabva mukunetsana, because iye ainge akatoenda kunonhonga zvake rimwe zigakaka zvake iro raainge ava kugara naro, rimwe zimukadzi rainge richiita zvekutokechesa. Saka nehanzvadzi yangu tainge tichitonetsana big time, achindiudza kuti iwewe haundiudziri zvekuita. Saka tainge tiri pakati pekunetsana, ndikabva ndangoti zvitori nani kutoti Tsano vange vachifa than kungoramba vachingojigiwa mari nezigakacha ravo iroro. So mukomana achi takazongoramba tongotaura nezvayo nyaya iyi yekuromba. Dzamara murume wangu mukoma akazongoti iye ainge achienda out nemurungu, because iye murume wangu panguva yacho iyoyo ainge achiita basa rekuisa waya dziya dzinoiswa mumagame park kana kuti mumaprazi. Saka dzimwe nguva vaitomboenda obva vatombonogara kana kwemwedzi wose vachingokaka waya muprazi muya kana kuti mugame park. Saka panguva iyoyo murume zvake haana kundiudza chokwadi kuti iye ari kuenda kuDurban kwazvinobikwa zvikwambo zvemuno muSouth Africa. Ndokubva ati vainge vachienda kune rimwe prazi uko kwavainge vachienda kunokaka waya. Ndakabva ndasara paya, ndokubva murume azodzoka. Murume wangu akati adzoka achibva kuDurban kuya, ndopa akabva azondirakidza hari, akati hari iyoyo ainge akaipiwa namagogo vaya, uye vainge vakamuudza kuti zvimwe zvacho vainge vachazotiudza zvekuita nayo hari iyoyo nekufamba kwenguva. Ipapo hanzi vainge vachida kuti inini ndinge ndichiburitsa midzi yainge irimo. Ndakabva ndazotora hari iya ndikabva ndaburitsa midzi iya, akabva azoti ndaifanira kuti ndinge ndichiidzorera midzi iya, ndokubva ndazoidzorera. Akabva ati ainge akanzi taifanira kuti tinge tichizomirira kusvika apo pandinenge ndava kumaperiods. So pose apa mukoma taiti tichibuda makuseni paya, ndaibva ndazotora hari iya ndobva ndazoiisa pamusoro pemba kuitira kuti midzi iya inge ichizooma, because yainge ichiri yakaita minyoro. Then yakazoti yaoma ndokubva ndazomirira pandainge ndava kumaperiods, ndokubva ndazotora midzi iya ndikabva ndaikacha-kacha, then ndokubva ndazoikuya ndikabva ndazoichengeta. Zvino murume wangu iye
ainge akangoti hanzi Magogo vaya vainge vakamuudza kuti uyo achazotanga kunhonga mari ndiye ainge achazotanga nekuzadzikisa mhiko. Saka ndakamubvunza kuti mhiko dzacho ndedzei, akabva ati iye ainge asingatozivewo. Saka ndaitongofungidzira kuti sezvo ainge ari iye ainge akaita zvinhu zvake ndiye ainge achatotanga nekunhonga mari yacho. So mukomana rimwe zuva ndakatoti ndichitobva kubasa ndopandakabva ndangonhonga mari. Ndakanhonga mari iyo yainge ichikwana kuita 24,000. Ndakavhunduka mukoma ndokubva ndatora zibhanduru riya remari, then ndikabva ndatofonera murume kuti ndainge ndanhonga mari, ndokubva akasikawo kusvika pamba. Tikabva taverenga mari iya zvekare tikatoona kutoti yainge iri 24,000. Tikabva tafara tikabva tati toite sei nayo mari iyi, handei kumusha tinovaka. Saka murume manje akabva azoti mira nditange ndambofonera Magogo vaya, ndokubva azofonera Magogo vaya vekuDurban vakabva vazomuudza. Saka iye akamboita mazuva asingade kundiudza kuti ndaifanira kutoti ndinge ndichichekeresa hanzvadzi yangu. Zuva raakandiudza mukoma ndakachema apa already mari iya tainge tanzi taifanira kuti tinge tichitenga zvatinoda nayo. Saka iye akabva atenga foni, neniwo ndikabva ndatengawo foni yakanaka zvekare. Imwe yacho tikabva tazongotengawo zvimidziyo zvemumba. Saka mari iyi takatongoishandisa because takanzi taifanira kuti tinge tichiishandisa yose kusvika yapera, sezvo yainge iri mari yedu yekutanga. Zhinji yacho yainge ichazouya, hanzi kupfachura kwatainge tichazoita mari iyoyo ndo mawaniro atainge tichazoita mari. Tikanzi tataifanira kuti tinge tichisevha kana send. Mukomana achitaiti mukufamba umu, kunyange patikaenda kunotenga mafoni muPep, mukoma musikana wemumuPep akatoshamisika because takabva tatomuita keep change. Taingoti tichingofamba kudai tichingoita vanhu makeep change because tainge takanzi taifanira kuti tinge tichipfachura mari yacho. Saka murume akazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizochekeresa hanzvadzi yangu. Ndakarwadziwa mukoma, but murume akabva ati apa ufanire kuti unge uchitomborwadziwa nekuti kana ukaramba kumuchekeresa zvinhu izvi zvinokwanisa kuzotipandukira. So then iye akabva azoudzwa manje naMagogo vaya kuti hanzvadzi yangu uyu ainge achazorwara. Saka mukurwara kwake ndaifanira kuti ndinge ndichizozivisa baba naamai kumusha. Ndaifanira kuti ndinge ndichizovazivisa. This was after 3 days mushure mekunge aadmitiwa muchipatara. Saka pa 3 days idzi mushure mekunge aadmitiwa muchipatara ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda ndichinomupa mvura yekunwa, asi vakabva vati mvura iyo yekunwa unopota uchitora midzi iya yandainge ndakakuya then ndobva ndamwaya mishonga iya mumvura, ndobva ndarara ndakazvisoka kudaro, then ndobva ndazonomupa. Saka ndakabva ndazoudzwa nezigachacha rake kuti ainge aadmitiwa muchipatara, ndokubva ndaenda ndikanomuona. So ndakazodzokerako pavisitation ya5, but pandakatanga ndamuona ndakamuudza kuti ndainge ndichida kutoenda kune vamwe madzimai avo vandainge ndanzwa nembiri. Apa ndainge ndichitira kuti ainge achizonwa mvura iya iyo yandainge ndakatorara ndakatosoka. Ndokubva ndazodzoka pavisitation ya5 dzeusiku, ndokubva ndazomupa chikafu, then ndikabva ndamupa nemvura iya. Ndikabva ndamuti aifanira kuti ange achinwa mvura iyoyo, ndokubva atonwa mvura. Ndakamutarisa, saka akazoita mazuva 3 achingonwa mvura iyaya achifungidzira kuti wainge uri muteuro. Saka murume wangu ainge akanzi aifanira kuti ange achitenga shinda yekala yegold. Kana ashaya kala gold aifanira kuti ange achizotenga shinda yeyellow uye zvekare nekutenga shinda yered. Murume ndo zvaakazoita izvozvo. Murume akati atenga shinda iya ainge akanzi aifanira kuti ange achizotora mastiki anokwana iwo kuita 6 obva azomasunganidza achishandisa shinda dziya idzo dzaainge akatenga. Saka murume akabva azozviita. Zuva raakazviita ndo pandakabva ndazoenda naye. This was after 3 days. Pose apa ndainge ndichingoenda ndichingonoona hanzvadzi yangu ndiri ndoga. Inge tichifanira kuti tinge tichinomuona, then kana tamuona then paya pakuzobuda taifanira kuti patinenge tava pagedhi paya tisati tabuda pagedhi rechipatara ndo pataifanira kuti tinge tichizo
kudonhedzera tumasticks tuya utwo twainge twakasungwa neshinda dziya dzegold nered. Ndo zvatakabva tazvoita, takatopinda tikatomuona murwere wedu, then pakuzobuda paya ndo murume wangu paakazondiudza kuti patainge tobuda gate akabva azodonhedzera mishonga yedu iya. Murume wangu akabva ati mhiko dzatainge taita dzekudonhedzera mishonga iya pagedhi rechipatara hanzi dzainge dziri mhiko dzekuti kunyangwe kukanzi kwauya chinengei, kunyangwe Jesu vakanzi vaburuka, hanzvadzi yangu haaizobudapo pachipatara ipapo ari mupenyu. Ende vhele ndo zvakazoitika, hanzvadzi yangu yakati yashaika, then tikabva tazomuendesa kumusha, but murume wangu iye manje akambosara kumashure ndokubva achizotevera, because zvainge zvisingaite kuti tinge tichifamba tose, because hari iyi ainge audzwa kuti aifanira kuti ange achizotevera nayo. So murume wangu akabva azondifonera, akabva aita sekunge ainge arasika, because murume wangu ndakazotomuintroducewo kuvabereki vangu ipapo pakashaika hanzvadzi yangu. Pose apa tainge tigere muno muSouth Africa tisina kumboenda tose kumusha kwedu, saka akazoita sekunge ainge arasika. Ndokubva ndati regedzai ndinge ndichienda kunotora murume wangu. Saka ndakazoenda ndikabva ndazonomutora zuva rainge ratorereka, ndokubva tatanga zvedu kufamba shoma nezvishoma tichitira kuti tinge tichizosvika kumaraini ekwedu kunze kwatodoka. Tichisvika kumaraini ekwedu, then takabva tazotsauka ndokubva tazoenda kumakuva, then ndokubva tazoti tasvika paguva rehanzvadzi yangu. Inini ndakabva ndazogamuchidzwa hari iya, ndokubva ndazotora hari iya ndikabva ndatanga ndaikwidibira sezvandainge ndichiudzwa nemurume wangu. Ndapedza kudaro ndokubva ndazotanga kutaura nehanzvadzi yangu, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ropa rake rose ringe richipinda muhari muya, tikabva tazoisiya. Kana acho kuma 3 am takazosanganapo paguva rehanzvadzi yangu, ndokubva tazoona kuti hari iya yainge yakazara neropa, ndokubva tazotora hari iya tikabva tazopedzisa mhiko dzedu, tikabva tazoitumidzira hari iyi kuti tinge tichizoiwana yakatimirira South Africa. Takati tapedza kudaro ndokubva tadzokera zvedu, then ndokubva tazodzoka kuno kuSouth Africa zveshuwa tikabva tatowana hari iyi yakatimirira. Mukoma takabva tatanga kuita mari ndokubva tabva kuya kwatainge tichigara tikabva tazouya manje pamba patiri kugara. Saka yangu hama ndakachekeresa, yangu hanzvadzi ndakachekeresa, ndakamirira iyewo kuti ange achichekeresawo amai vake. Ichi ndo chitenderano chedu chatakaita. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, isu makore ose awa tainge tichingorarama tisingazivi kutoti mwana wedu akabirwawo chipo. So patakadzokera kumusha uko, then takati tiri pamagadziro vamwe bamunini, ndo pakabva pazotaura mudzimu wemusha ukabva wati mwana wangu akabirwa chipo, ende wakabva wataura zvose izvo zvakaitika, because mwana wangu uyu akamborwara apo paainge achiri kuma 2 years. Saka takabva tazoenda pamba pevamwe madzibaba vatainge tichinzwa kuti vanobatsira. Saka madzibaba ivavo vanonzi ndo vakabira mwana wangu uyu chipo. So mukoma Nashe, mudzimu uya wakataura, ivo wakabva wati tirufanira kuti tinge tichingosiya so. Ivo madzibaba ivavo hanzi vachatitsvaka vega. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu vachipawo yambiro yekuti kune avo vanenge varwarirwa nevana musangozongomanyirira muchienda kune hanzi kune vamwe mavaprofita vekuti munenge musinganyatso kuziva kuti vanoshanda sei. Mangoudzwawo kuti muprofita akati ane mbiri, wotoenda kuya hanzi iniwo mwana wangu akabirwa chipo chake. Pakaipa. Let us talk about that issue in the comment section. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini regedzai ndinge ndichingoreurura zvinge zvichingobudawo mumwoyo mangu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 44 years ekuberekwa. Saka ndiri kuno ku UK. Takazouya kutara zvedu, but vabereki vedu vari kumusha. Baba naamai vangu vanogara kumaruzeva chaiko. Ivo kunyange zvedu takatovavakisira imba yakanaka muHarare, but havakwanisi kuti vange vachinogarako kuHarare nekuda kwemhiko dzavo. Saka baba vangu ava ivo vainge vaine rimwe dhadha ravo. Saka dhadha iri mukoma, the funny part about it, vaiti like mumori kana paya nguva yekuti munenge mava
kuda kufiwa because panguva yacho iyoyo mishonga yababa vangu painge ichiri very powerful kwaiwanzo kuti after 3 kana kuti 4 years then mumuri maibva mafiwa. Kwakafiwa kani kwedu mukoma makuva ari kuso zvimwe zvacho zvinotyisa. So mukoma nacho panguva yacho iyoyo baba mishonga yavo painge ichiri very strong vaiti nguva iya yekuti tinenge tava kuda kunonavira kunopinda mu2 kana kuti 3 years then pasati pafiwa baba vaibva vazotumidza dhadha riya zita reuyo munhu anenge ava kuda kunofa. Toti just like for an example kana kwini munhu anenge achifanira kufa ari munhukadzi vaibva vazoritumidzira kuti Susan. Saka munhu uya aibva azoshayika kana kuri kunzi vakatumidzira dhadha iroro 2 years after umwe munhu afa then pataizonobata 3 kana kuti 4 years then Susan uya aibva azoshayika. Mukoma dhadha iroro rakararama hameno kuti for how many years dhadha iroro richingorarama. So baba vakazoti dhadha riya parakafa then vakabva vazoenda vakabva vazonoriradzika paguva rasekuru vanova vainge vari baba vakabereka madzibaba edu isusu. So mukoma nashi kana ndakatarira kudzinza kwedu kwatinobva inini nemasiblings angu ndisu tega takabudirira muupenyu. Vamwe vose mukoma vanongotatarika nenyika ende vabereki vedu havatombodi kuti tinge tichiva neukama nehama dzababa nekuda kwekuti isusu ndisu tiri vanhu vaiva vepamusoro but still vabereki vangu ivo vakatemererwa mhiko dzekuti havafaniri kuti vange vachisiya musha saka vanotongogarako kumusha kwedu uku kumondoro. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu hanzi baba naamai takavavakira imba yakanakisa chaizvo muHarare but ivo mhiko dzavo dzavakatemererwa havafaniri kuti vange vachisiya musha wavo. Musha wedu uriko kumondoro. Pakaipa ko iro dhadha raipota richitumidzirwa mazita uyo anenge atumidzwa zita padhadha iroro aibva azofa hanzi after 3 kana kuti 4 years. Panguva yacho iyoyo mishonga yavo painge ichiri kupisa. Zvino vanhu vose ava vaunenge uchiuraya kwaiwo paunozofa hauzosangani navo here? Zvakangoma hazvo vedu pamapeto